Makadi muri yeZimbabwe kusangana zvekare pano pachibanda media tiri padare pasekuru Muzura tine mhuri dziri pano dzaita kuti tizoshedzwa pano padare saka mhuri yeZimbabwe sunungukai kusangana nemhuri tichinzwa kuti nyaya yavo yakamira sei muzuva ranhasi. Baba makasimba here? Tiripo makadiyo. Isu tinofara. Baba mungatitsanangurire kuti zita renyu munonzani uyezve donzo raita kuti mugove pano muzuva ranhasi rakamira sei? Ndinonzi Temba Mutema. Nyaya yanditsitsa pano ndeyekuti ndakadhinda mabhero angu efodya panze ndakamasiya ipapo ndobva ndabiwa 46 mabhero efodya ndobva ndauya pano ndopandakabatsirwa sekuru vakangondipa 2 days kuti unoona mabhero ako apo for sure. Pakapera 2 days ndakabva ndaona mabhero angu apo. Rechi 4 rechi 5 andikazoenda kunomatengesa rechi 5 racho saka ndadzoka kumba kuronga nemhuri ndopatauyawo nomudziyo watauya nawo kuti titende sekuru vakatibatsira. Alright, saka baba muri kuti mu 2 days magadzirirwa zvinhu zvenyu zvakabva zvatofamba mabhero enyu akatodzoka ichokwadi. Eish ya mungava nezvimwe zvamuda kutaura ipapo? Zvimwe ndezvekuti mhuri yangu yandangoya nayo tese tiri kuratidza kufara nokudzoka kwakaita mabhero edu tikaona apo. Saka mhuri yangu yese ndauya nayo, uyu wandari padyo neni mudzimai wangu, uyu iye hanzvadzi yangu, ava 2 vana vangu. Saka vese tiri kufarira kuti fodya yedu takaiona yakadzoka. Alright. Saka nyaya yanyu ndeyekutenda. Iyo taya kuzotenda pano patakabatsirwa. Alright, tinganzwa amai muri kunzwa sei nekubatsirwa kwamakaita? Tiri kunzwa kufara nekubatsirwa kwatakaita pano pasekuru. Tiri kunzwa kufara zvokuti mabhero edu akadzoka saka taya kuzotenda nemudziyo wedu watinawo pano uyu. Alright. Saka zvikuru kuti muchovha wamakazembera kana kuti pane mumwe? Ndiwoyo watakazembera iwoyo watayazotenda sekuru nekuti dai takazviruza zvese. Alright. Muri yeZimbabwe muri kunzwa mhuri iri kutsanangura kubatsirwa kwavakaitwa nasekuru Muzura vachiti ivo vati sekuru chipo chemuchovha icho chekombi yamuri kuona iri kurutivi rwangu uku muri iri kupembera. Tingade kunzwa kubva kune vedare rasekuru kuti vari kunzwa sei nemamiriro aita kugadzira kwavakaita mhuri yauya ichitenda nemuchovha. Aiwa, tinotenda muzukuru. Ini handina chokutaura pano. Muzukuru yachiuya pano akauya akaomerwa. Akanga asina chaainacho. Chakandipa mwoyo kudzimba. Kubirwa zvese zvaashandira gore rese. Kuti munhu wabirwa gore rese washanda ziya rako roenda mahara. Ndizvo zvakandipa shungu kuti ndimuteerere zvake. Tinotenda vadzimu nokuti ndiwo watungamira. Kwete isu pano. Ndiwo mashoko angu iwayo ekutenda. Ndinokutenda muzukuru. Chakakosha kuteera gwara sekutaura kwatinenge taita. Ndinotenda nekuteedzera gwara kwawakaita. Nemhuri yeZimbabwe ngaizive kuti handi nyaya yemari chete bodo. Inyaya yekuti cheziya remunhu hachidyiwe. Ndinenge ndichiti vazukuru vangu abirwa kunze haikuna kutambudzika. Mhanya usvike padare. Murombo munhuwo hakuna asingabatsirwe. Muri yeZimbabwe muri kuzvinzwira zvatanga tinazvo padare pasekuru Muzura. Handizive baba manzwa kutenda kuna sekuru mungava nezvimwe here zvamungade kutaura? Zvekutaura hapana, asi ndiri kungonzwa kufara nechipo chavo chandainzira chandoda kuvatsvitsa.
Alright. Seguru. Tete guru. Sida zaitwa ni mzukuru wenyu. Adama. Leo zimu wako watungamiri kwa unoenda. Tete guru. Tete guru. Ya, muri Zimbabwe hanzi chitaurirwa hunyimwa mbare dzekumusana. Ndizvo zvatanga tinazvo muzuva ranhasi. Sunungukai kutibata muzvikamu zvinoteera. Baba.